Ndokumona uchitora naye akapfeka hembe 1 iyo. Mumba yedu ndakasvika nezuro akangopfeka hembe 1 iyo. Ndangozwa kufara saka ndokumbira chichena kuti muzukuru wangu ndinge ndichigara naye ndini zvaidiwa namai vake. Akasiyana siyana dzenhau yekwana Amuli, MsYolanda uyezve nenhau yemwana ishi. MsYolanda kana kuti vakoma Yolanda vazoinda vakandoita ndofunga plea kana kuti evidhio vachikumbira rubetsero ndofunga kumapeji madzimai here kana kuti vanga vachiita vhidhio nani. I'm not so sure kuti anga achivaita interview ipapo ndiani, asi kwanzi mamwe vanenge mavhidhio yatendera mugurupu remadzimai vachikumbira rubatsiro kuti aiwa vepe ndibatsireiwo kuti ndikwanise kuwana muzukuru wangu back from family yekwana budha Amuli. Ndo rubatsiro rwari kutsvaga panguva ino yatikutotaura kudai nekuda kwemareasons anosanganisira kwamboita interview yakaburiswa neveHmetroka, asi kune imwe vhidhio yazobuda zvakare vachitaura zvavo vakati inhangu nokuti izvozvi wari yangu yapa kuti handisi kuti mwana akaona chinenge chamuwana right now inini nekuti mwana wakanga azotogwa panguva yaitika njodzi ndokubva aenda nababa vachoni, asi pakazo ivo vakaita issue yekuti vakazoendawo kundofuka kune rimwe rufu rwakare weimwe hama yavo. Pakudzoka vati mwana asanzi baba vake Tyra vaya vakazopindura zvavakapindura vakati ndichazokupai mwana kana ndofunga oda kuuya kwainososhua, asi izvozvo kuti manje vati chitidzosera mwana kuti akazoda kuda kudombosha handisi kuti hau ipapapo, asi vadzokorodza zvambotaura kuvhidhio yechi yekuHmetro vadzokorodza zvakare mukati mevhidhio yechi inyowani yavaita vachikumbira rubatsiro kuti vanzi vadzoserwe muzukuru wavo. Ndobva vaisa point yekuti zvokwadatikura nhema pakamboitwa zvokumbunikidzwa kana iyo muripo kumhuri yekwana budha Amuli yavakambotaura iyazve pamainterview avaita kuti ivo pachezvo zvavo havana kubvira vadanana nababa Amuli. Vatozvitaura kuti handina kumbobvira ndadanana navo, ndozvavataura izvozvi. Number 2, mwana wavo chaiye MsYolanda wakambomunikidzwa zvakare, saka wari yavo yapa kuti havachazivi manje kuti muzukuru uyu Tyra zvichafamba sei ikoko. Ndo wari yavo, ndosaka kukumbira rubatsiro kuti ndokumbirawo zverubatsiro kune avo vanokwanisa kundibatsira kuti muzukuru wangu udzoswe zvoga, nothing else. Uyezve vaisa emphasis yekuti kana muzukuru aida kunzi aende kuweekend handirambi naye, muzukuru unongoenda kuweekend zvega. Ende uyezve pakaita kunge kakurongonzi ibai mwana kubva kuna ivavo mai vaSimwana kuvanhu MsYolanda. So vadero kwake vakuita vachiita zvokubaba vachidero zvinhu zvisina kuvaita sei, zvisina kuvaitira zvakanaka. Vari kugwadziwa vasingamboiti, ndoasa kuti ndofunga vari kuvadisrespecta pakudai vakangoti takumbotora hedu mwana wedu for good, tatora mwana wedu for good ombonogara kwavava chete woziva kuti ndo zviripo zvino. Manje ndofunga izvizvi vari kuita ndehwechiseri chivandire vaita chivandire odii vonzvengesa mwana uya. Ende vadzokorodza futi pavhidhio yepiri kuti mwana ndakamuwana akavata pasemende, vazidzokorodza izvizvo wakapiwa achiti bhedha rimwe chete ofunga ndokutsamira mbama uri pari pasi paanga akatsamira hazvina kuvaita zvakanaka. Neimwe nhau chaiyo yava neefesi yasainhau yekuti mwana haasati achinja hembe kubva vanoti kuti uyu wakaenda kubva kana nemazuva aya mwedzi here, saka mwana unenge rine topu yaanga nayo ine chidhori chiya. Kusvika izvozvi mwana unongova netopu iyi kuti vari kuita chioma ndikupfeke here, kuti vanenge vachiwacha kana chaoma vomupfekedza. Haikusi kuti zvikufamba sei ipapo, asi vachitaura izvo kuti kutoradza kuti mwana haasi kuchinjwa. Hembe dzaakanga akaenda nadzo ndo dzimwe chete dzaangori nadzo idzodzo dzaari kupfeka. Ndozvezvimwe izvozvo. Saka handizivi kuti zvichafamba sei, asi vaisa futi emphasis yekuti from Mount Pleasant varamba vachidzokorodza, vambotaura kazvitaurawo, asi apa futi vadzokorodza vakati from Mount Pleasant kumusha kudombosha vakumusha. Ivo ndo vanoziva, vamwe vangotaridza kuti kuna vanhu vari well up kudombosha zvikanzi nawo indinokuziva. Saka meaning kuti ava MsYolanda vanoziva set up yachoni iriko kuti yakamira sei. Saka vakumbira rubatsiro zvavo, vakumbira rubatsiro. Tichiri papo vabata futi nhau yefamily yekwakadungure uyezve neshamwa dzavo Ginimbi dzakanga dzakapromisa kuti dzinge ndofunga dzichibatsira zvose here, asi ndofunga vatotaura vachiwa kuti handikura nhema pamberi paJehovha kudai. Mari imwe vakambopuwa vakaishandisa during nhamo
ndopavai shandisa mari dzakambouya idzodzo. Asi chiri papo ndofunga kune dzimwe mari kuda dzadzakapromisiwa asi hadzina kuzouya here. Ndofunga zvadero hama dzako Kadungure dzakazouya. Ndofunga hanzi kuti kudhavhuze kwakauya I'm not so sure. Asi hanzi vakati isu tava tinguriwo family yeKadungure ndobva vapa 500 chikapuwa sekuru ndo vakapuwa mumaoko $500 iyi ndokubva sekuru vazopani vazotambisa MsYolanda mari yakabva kune Kadungure family. Zvadero paya inonzi vakatotanza kuti isusu kuda wangu akapromisa mo vachoni shamwari dzabva kuti Ginimbi they are nowhere to be found. Zvokwadi tikura nhema ndofunga nongotiwo kositogoramba tichita intervene nekuda kwei zvosiyana. This is totally different now kuti vakanga vakapromisa panguva iyoyo asi kuda pangu vazogara futi pasi vakati mari yatikaindisa yakatowandisa asi kuti vakataurana kuti kudii or maybe vachiri muzhira kuti vaende kufiyo kwachoni vaende kundovapa we are not so sure. Ndozvavataura ipapo havanawo zvakashata zvatitikura nhema tingavarovera nhema MsYolanda marasimona havanakambotaura zvakashata pamusoro peKadungure family. Vana kutaura zvakashata pamusoro peshamwari dzabva Ginimbi havana kana chimwe chakataura chakaipa. Vangonatsa kutaura kuti mari ndo pazvikagumirawo promisi yavo haina kuzodii. Ndofunga haina kuzoyatsaita fulfilled yavanga vati vacharamba vachizoya ndofunga nedzimwe mari zvinokwanisa kutaura apa. Tochibva ipapo toendawo zvakare pakuti vanhu vakataura zvakasiyana kuti social workers where are you ndopaanodiwa apa. Vamwe vakati dai mamboita chill down ibvai pasocial media. Why are you all over on social media? Vamwe avo vamwe vakati take a chill pill. Vamwe vakati no, you people you are busy judging this lady. It's high time you have to listen to her. Even though mukatanga kuti hey mental case but imbovateererewo for once. The issue ndoonasa kuti ndakaona ndakambotaura izvi pana mai vaSimona kana kuti MsYolanda inayo kuti mashoko avakambotaura during paye rufu rwaSimona mashoko ekuti akabatwa nevanhu vakasatora zvakanaka. Saka nangwe vakada kuuya nepoint iri valid zviri chii zvese vanhu havachavahwisisi kuti zvikufamba sei. Even though vaine valid information kana kuti valid argument chaiyo chekuti vediwe zvakati vanhu vanogona kusavatora serious nekuti pamwe matauriro avanenge vaita panguva yacho iyoyo. Asi zvokwadi munhu unenge uchase uchotaura chaizvo zvepakati pemwoyo wake. Asi it's unfortunate kuti MsYolanda zvezvanenge vachitaura zvinoitwa refute kana kuti zvinoitwa critique with the majority of people. Saka ndo zvandakanotisa ipapo singazozivi kuti zvozofamba sei. Asi vamwe iyo point yavakaenda kuti inini wishi ndadangozasa wishi yemwana wakuti nekuti even pakaenda kuSouth Africa mwana akasara achigara navo even izvozvo zvavada kuti vagara avo nemuzukuru wavo sezvainge iri wishi yemwana wakuti vange vachirera muzukuru wavo ndo wishi yaicho yange ipo chete. Saka handizozivi kuti zvofamba sei. Vamwe vangu vari waridhiwo makomenti section kuti zvokwadi tikura nhema even kwaari kokoko dai vambomurilisawo ambondogara nambuya ava ngavambowapowo chance. Asi naona sekuti 90% iri against MsYolanda. I feel sorry for her. Ndokura nhema zvikanzi kawo mudown maimuwana we know rufu runorwadza mutezo microphone will bring you down chimbosiyana nayo. I think she has to adjust. Mwana anojaira zvavapo gogo vanogara mugeto ndo zviripo. It's being far fetched. I feel for her loss but life goes on. Vamwe avo as a woman my heart breaks for her. Her daughter akashaika and now her granddaughter is snatched away. That's too much pain. Ngavamudzosere muzukuru wavo. This woman is suffering man. Ngavasadero vamwe vadero zvikana namwe it's becoming too much. Nobody always anything. We all have gone through things but we soldier on. She wants to be special because why? Life happened. In a very way, said way. She needs to let her daughter as already. Shame, I hear pain of grieving mother in your voice. Dai mango mubetserawo kuclear mabuse ekudhavhusi nekukavha fees yemwana. It is well. Sanzo kuti ndofunga kuda kune zvikwe zvakasara pangu zvavasati vapedza. Ndotoonawo information I didn't know about this. Saka mai vaSimona kuti achikwada tikura nhema. She might be talking about izvozvo kunzi vakatanishiwa dzaravo uyezve kuti vaibatsirana kuchengeta mwana zvese now she wants to clear her name uyezve kuti
Amuli vakatandisha style zisingamboiti kusocial media. Izvo zvava kutizama kuda kuclear name ravo, but vanhu havasi kuzvirwisisa izvo. Ndofunga kuti vanoda kuzama kuita speak out as well, kuti vataura kuti no, I'm not like that people. Saka zvoti ipapo zvopinda futi pakuti vakazonzi kesi payakaloziva chibhadharai ava vapedza ipapo ndokubva zvakare kuda izvo zvikwereti zvakasara kuti hauzwa kwacho ndizvozvo zvoda kubhadharwa futi, mapromisi aya haana kuzoitwa fulfilled. Zvinhu zvisi zvinostresa izvo zvotova stress. Uyu muzukuru wavo otogwa futi. Saka kuda zvese zvezvangoti zvanda pamunhu mumwe chete zvotovakwadzawo zvakare. Umakati she needs psychological help. She is traumatized about what happened. I feel her pain, but social media is brutal, Mama Moana. You need to give yourself time to grieve, surrounded by those close to you. On social media, you will become entertainment. May God grant you and your family peace so you can look after your grandchild. Isn't it the father who took her to his grandfather? So who his problem is? His father is happy about it. Go, you need help us up. My journalist should let this woman be. As a woman and a mother, this is only time I see and agree to some of her points. And the only part I don't agree with here is the Kadungure part. If they want to give something, let them do it out of free will. Moana was an adult and handifungi kuti tachokwadi pamberi kumwana ndokura nema unless ndatadza kurwisisa pavangataura. But what I thought was vangotaura mari yavakapuwa. Havana MsYolanda havana chavataura chakashata pamusoro pemafriends abuti Ginimbi uye neKadungure family. Havana zvavataura zvakashata. Vangotaura havo kuti ndofunga zvavanga vakapromisa zvezviya hazvina kuzonyatsa kuita saizvozvo. Uye mari yavakapuwa kuda vakapuwa chi $500 kuda mari yacho yakaita shoma. Maonera ndoita asi havana chikutaura chakashata. Kudai zheve dzangu ndofanira kutodzinon'ona kuti ndipi pavataura asi hana kupahwa. Zvikanzi nevamwe memwana vanofanira kupiwa full custody of a grandchild. They can make arrangements with the father kuti vamuone, but her base ndekwambuya MsYolanda. Kwa Amuli, she can go and visit all the arrangement nambuya vake. Mwana ngaarerwe kwaanodiwa kwaakajaira. She grew up namaini tats nemwana wavo, so let them be there for her. Ndo vamwe vachidero zvakare apo. Zvikanzi ati Amuli haadi muzukuru wake ndiani. Baba vakaendesa mwana wavo kudomboshawa means a big statement. He's happy nazvo. Mbuya ngavasiyane nazvo. Vamwe wavo mutemo unopa right to custody yemwana to the surviving spouse. Saka ngavambogara pasi. Vamwe wavo memwana must stop taking zvisina basa. Ngavambosiyana nazvo izvi. Vamwe wavo women, please comment panyaya yemumwe wenyu uyu. Tipoonawo from the woman's point of view. Maybe we are missing something. Isu varume akakwana here umwe wenyu uyu. Zvikanzi nevamwe you guys, you all don't understand. Ari kugwadziwa vamwe ndokutanga kutukira. Inangu handizokwanisa kutaura izvizvo, but what I can only say is mai vasimona ndo anoziva what she's going through right now. But the issue ndeyekuti chese chavataura chiri kuitwa critique. Why? Because of maybe my statements avakambotaura aita kunga kuti even ipapapa vakutaura point dzine musoro chaidzo zvakakosha singambeiti. But the issue now inenge hapo ndeyekuti people are saying, oh, so you're saying kuti domboshava hakuiti. Why? Because wakusorerei mukusora. Vamwe voti ime munoda live pamusoro stereki saka what's so special about Mount Pleasant and domboshava. Vamwe voti she was renting in Mount Pleasant. Vakasina imba ikoko. So why are you doing a comparison yekuti Mount Pleasant ndomboshawa? Vamwe vari kutaura saizvozvo. Muona manje vanenge vakukriticize. Saka but vanenge vada kutaura zvinhu zvavo but zvozobuda neimwe zhirayo. Vamwe vakati zvakare tofila pain yavo. Saka hazvina kushata. Saka ndingoti ndo mapoints anga akasiyana-siyana. Vamwe vangataura zvakasiyana-siyana zvinoita kakuzora kakuzonda ungadhibhita ungakudi. But anyone I can only say is MsYolanda, stay strong. And hanzi kuti what next for her, because the next thing maybe vachauya another video vachitaura something else as well. Saka handizoziviwo. And vari kuramba vachiinsista panyaya dzavo dzavakambota kumashure. Vari kuramba vari very persistent about nyaya yekuti yemuripo. Vari kuramba vachiitaura iyoyo. So handizozi kuti vada kuenda nayo kumatare here kana kuti vada kuzaisei. I'm not so sure about that. Saka ndangoti ndo zvandanga ndanazvo mukati mevideo yangu. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.